denya rakafukurwa nevana kusaziva mukutiregerera vakuru we tati muonekwe mugadziridzwe. Pane backbone anditi nemafupe emunhu anditi tichibva ipapo toenda apo parikuvapo pane mamwe zvekare kuda kuti mapfupa ari munomu inzvimbo dzavanhatu. Samuri yeZimbabwe tichisangana zvakare pa Hot Zim Trends apa tinokupai nyaya dzinenge dzichipisa around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwatiri kuita tiri munzvimbo yeMayambara kwaSabhuku Charigwata muri mudunhu raChief SEKE uko kuri kuitika tingatoti kwakaitika kuri kuramba kuchiitika zvakare zviitiko zvinotyisa nekukatyamadza apo vakomana vari kuchera mavhu aya madhaka aya anoshandiswa kukanya zvidhina vafukunura makuva akati wandei zvekuti kutaura kuno kwandiri kuita paseri pangu apa panotori nemapfupa aripo pachena, panotori nedenya rine zvuma zviripo zvichiratidza kuti munhu uyu ndofunga akaita zvechivanhu panguva yaanga achararama naika. Tichitarisa mumacultures edu munhoroondo yekurarama kwedu zvinhu zvekuti hazvitenderwe, saka vemunharaunda vane kushungurudzika kwakanyanya kuti sandizvo here zviri kukonzeresa mvura kuti isanaye, sandizvo here zvakare zviri kuita kuti ingava kana kungava kurima zvinhu zvisaite zvakanaka. Saka vane kukumbira kukuru kumasabhuku emunzvimbo zvakare nekuna Chief SEKE. Saka tinawo pari zvino toda kuti munzwewo matauriro avari kuita kuti vari kuti chi. Aiwa, ngativanzwe vachitaura. Vakuru we, kauye ukatiri vana venyu kutsvaka kupai karuremekedzo rwenyu changamire. Tikataya wakatauya kane vanoda kuti vazadzikise, tikataya wakamapfupa enyu angangoramba akadaroka achirohwa nemhepo nemvura nezuva muri vanhu vevakuru. Zvotikati mukazoenderipiko raakubatwa kwete hapana ramaipe tati muonekweka makati chati homuchareva zvino tiri kuti wakamupiwe ruremekedzo rwenyuka sezvinongoitwawo kavamwe vese. Musazoti aiwa ndatanangirwa vakuru we, kati yewo tauya kwamuri vakuru we, musazokadzika tikuda kurakidzaka vemutemo pamusoro changamire kana ndichemuchembere tataiwa varida kuti vaone humbo vagofamba naro vaziveka kwavari kubva nekwavari kuenda vakuru we. Kuchemera chakanaka kuti tikugadziridzei tikupei ruremekedzo rwenyu katati hamungarambe makadaroka muri vanhu vakuru. Aiwa mungotipawo ruregerero papwere dzakaita iri kusaziva kutsvakawo kurarama tarambawo jambwa nemunyamaru shava kwavari chero imi maitirwawo kazvizadzikiso zvenyu. Aiwa kaove manakaove muchechetere mvura yeguvi tinoimba aiwa Zimbabwe munotidaira mativi mana makombwe mondoro dzese dzenyika kusvika kakuna sekuru chaminuka motisvisira kuna musika vanhu kuti aiwa hapana ramaipe asi kandiwo chitsidzo chamakaita kubvara kare kuti aiwa hakuna bvupa richazenge richionekwa riri pamusoro penyika kana rinopararira pamhene ndo ratauya naro vakuru we. Aiwa kamotizarurira motichengetedza taramba zvese zvakaipa mototikomborera nekuti ndisi takupai ruremekedzo. Aiwa tinotenda nevese vatinawo pano aiwa movaringidzawo vavinga imi kuzopembedza ukuru hwenyu. Aiwa tinotenda. Pano changamire toparere vakuru vedu apa pamusoroi vakuru we, ngatindoripi raakubatwa ipwere dzenyu dzauya dzaramba kuti kwete hamunzarwo ekani iri denya iri changamire
idenya rakutoitwa mashini mbeva denya rakafukurwa nevana kusaziva mukutiregerera vakuru we tati muonekwe mugadziridzwe murongedzwe zvakanaka ipwere dzinotadza nyoka dzinozvara mbavha nemuroyi vakuru we mungotiregerera changamire Saiba. Maona msoro kama. Ya chokwadi. Msoro iwoyo. Kola boni yakatotyoka iyi. Baba. Ya zvo. Ipo pano mukauya pana. Pane zvuma zvandaitaura paya. Alright. Zvimwe zvakatotsitsirwa nemvura. Zvanga zvakatoeredzwa ipapo. Ndofunga iri kai. Azvichaoneka. Funga radhaka. Zvanga zvakatobva muhuro meso chinozi pane zvuma zvanga zvaitori muhuro. Alright. Zvakaoma. Zvakaoma mambo. Meno ndisu vana vacho katodi. Ndizvozvo. Ndokutoti zvigadzirise. Vana zvatingaiti. Kuti muonekwe kamurongedzwe zvinoitwa vamwe vese changamire mukazonde kuti raakubatwa nepwere. Vadi kusumudza. Mira yoite zvauri kuita. Simudza achasumudza. Odini. Sai manager akadai. Manager akadai. Kudiko. Tora photos, more photos. Vana vari kutipata vachidai mufungi nai. Saka zvakawanikwa rini zvinhu izvi. Zvinorwadza. Mvura isati yana. Nematombo kuri kuindiketa mabhonzo ayo. Ndo makumba zvirava kuti aya makumbo ibhojo indi apa Kuti mamwe acho ekuzatsugwa apa. Handiti ka anoona akatorwa nemvura. Usatonga ngari mwana mudiki munhu Aiwa, munhu mukuru mwana mudiki anopara. Chipande chepo amuna mazuna aya. Ndipo denga. Jore pasi rakabva. Batsira ite sumu ininga. Usikana. So sad. Tora kumvura uchikwidza uchienda nokumvura uchichicho chidaiso tunaona musaiti kuti munhu mukuru mazina ende munhu mukuru. Musharukwa chaiche. Nditori photos. ameno mufupa mune mashoko mamwe amuda kutura. Chandinoshuvira ndechekuti zvinhu izvi zvigadzirwe zvivanziridzwe izvi. Hakuna nyika inogara yakadai. Nyika ine vanhu vapenyu, vane maziso anoona, vane pfungwa dzinofunga. Aiwa izvi ngazviperi izvi. Ndiri mwana wachivero gwenzi rakaviga mambo.
vazhinji zvingavashamise kuti sei ndazonzi gwenzi muno munyika yaSEKE. Gwenzi chivero mwana waNyashanu anove ndiyezve abereka SEKE. Ini handi simba rangu asi ndinonzwa kubatikana kuti Zimbabwe kana rine vanhu vapenyu vanenge isu tinoregerera sei zvisakamboonekwa zvichiitika isu tirimo vanhu vapenyu. Ndinonzwa kubatikana. Saka makaona ini nevamwe vangu vananyamasisava takarangana tikaona kuti nyika yakutambiswa yakurerutswa isu tiripoko isu tinozotiwo patakararama takaitei. Tinoonekwa tiri mumasango vamwe vanoti tinopenga. Masango anga apera kuchekwa miti, vamwe vanonotengesa, vamwe vanoita zvavanoita, vamwe vanouya vanokwilibira mazita mudzimbiya dzakanyorwa, uzivi zvakanyorwa miteuro imwe yacho isina raramo yevanhu. Vamwe vanosungira micheka mitsvuku panzvimbo dzekuteurira, vamwe vanouya vokutandarira voita mabonde munzvimbo idzodzo. Havana anotsura kuti muri kuitei. Isu ndokuona zvese izvozvo zvakatiremera tikati sisi savanhuwo panguva iyo diki diki yatiri kurarama iyi regai timbotambawo chinhanho ichocho chaMwari vagozoziva kuti takanga tiriko. Iko zvino tine nyaya yemapfupa ari muno mumusha maCharigwati. Mapfupa iwaye ane makore anokwana kuita makore 2 achitoraudza. Matehenya evanhu ari pachena achirohwa nezuva, achirohwa nemhepo, achirohwa nemvura. Ndichirangaridza pane mapfupa ekutanga ndakaendapo ini ndapiwa directive naaid wamambo akati zvinhu izvozvo hazvibvumirwe kuti zvive zvakave exposed. Endai munofugidza. Parizvo ndakabatikana. Ndakaenda ndikatora polythene plastic yeblack ndikanofugidza. Asi pandaifugidza apa ndakatoona kuti chinhu chandaifugidza ichi changa chisiri chenhando, changa chisiri chemarumwe zuro. Chaive nezvuma zvairakidza kuti pakunaya kwakaita mvura panguva yakapfuura tisati tasvikapo zvuma izvi zvaitoeredzwa nemvura zvichinoita semushechi pasi peskull iyoyo. Zvakandirakidza kuti vakuru vakanga vakarongedzwa apa vane marangwanda vane denga riri kurohwa nezuva. Mazuva iwayo hakuna kuita mazuva 2 nyika inoyi yaita seinopfuna pfuna. Munhu nyakundirakidza izvi dai aripo aindipupurira. Tichinofugidza chiro ichochoka kwakanaya mvura mambokadzi. Handidi kurenhema, handina kuripupura. Kwakanaya mvura. Kwa zvinenge sezvine chirevo takungori uchidzana nekudini. Saka ndiri kuti handisi kuziva ini kuti vana vanhasi chazonyanya kuti vanyanye kurerutsa unhu hwedu. Kurerutsa unhu hwedu hwekuti marangwanda emunhu anobvumidzwa kuonekwa ari pachena makore 2 akasusukidzana. Nyika ine vanhu, nyika ine vatungamiri, nyika ine hunhu, nyika ine vadzimu, nyika ine tsika, nyika ine matare. Marangwanda aya haafanirwe kumboonekwa padunhu zvachose, kana kurohwa nemhepo, kana kurohwa nezuva, kana kunaiwa nemvura. Marangwanda aya kana zvashayisiswa kuti vane dzinza rairongedzwa apa ndevanangana kana ndevanangana, marangwanda aya aingorongedzwa patsva. Kurongedzwa kwawo patsva panotsvagwa mucheka muchena. Marangwanda aya otorwa ose oiswa pamucheka muchena, ofugidzwa, oputirwa pamucheka uyu andika pocherwazve rimwe rinda. Toita zvirango zvedu zvakafanana nekuuraya chingava chinhongo chembudzi. Varipo voonawo kuita zvavanoita vachitafanika vari kuita kutamba nhamo handidzi rufu, zvinoitwa rufu. Toita zvatinoita, torongedza marangwanda aya patsva, tovakazvichidza kureva kuti tapa ruremekedzo kumarangwanda aya. Tinongosangana nezvakawanda. Unotoona imwe mbiya yakatogudibirwa ichi kutonzi
ningina ndingitoda kuti afe zvamwari kuti tototora topwanya. Vamwe vanotomutibvunza kuti kwemi masimba acho ekupwanya zvimakawanda todaira kuti aisi takamapiwa naseke. Seke vakati sango rangu garika rakadini rakachena. Saka nanhasi hatityi. Izvozvo unyange dai ukauya nemucheka wako, unyange dai ukauya nechinyange zvii zvinenge tinongonhonga nemaoko iwaya muri kuona. Iwaya tinotora tonopwanya. Topisa takutoenda. Hapana chinombotiwana nekuti isi tine zodzo takasarudzwa. Kuende kusarudzwa ikoko tinotoshungurudzika. Tine mhuri dzinotodawo zvikwanisiro zvatisingatokwanisa kuti kana tikada kuzorangarira panapa hazvibatsiri. Asi takangoti kodwa Zimbabwe ivo vana ivo vatoda kurarama muZimbabwe. Zvino kana rikawondongeka tichida kurwira iwe chete, ko upenyu hwacho mangwana hunozovei. Saka takabvumira takadai naMwari. Mwari ndowatakamira nawo, Mwari waSeke ndowatakamira nawo pari zvino. Hatizivi kuti kuenda kupi, asi chatiri kuziva kuti tine chinangwa takasarudzwa. Hatisi kuzodzokera kumashure zvino. Okay, baba, tichikumbira kubvunza tanzwa zvakare kuti pane mamwe mapfupa akaombowanikwa zvakare. Tichibva pana makati makafugidza neplastika. Mukatsanangura muri yeZimbabwe kuti mangana makawana nzvimbo chidoma nenzvimbo dzachona. Kana ndisingakanganise nyamasvisva, pane nzvimbo yekutanga tichibva paya pandakafugidza paya handiti. Pane backbone handiti nemapfupa emunhu handiti. Tichibva ipapo toenda apo parikuvapo pane mamwe zvekare. Kuna kuti mapfupa ari munomu inzvimbo dzava 3 kusanganisika. Mapfupa iwayo haana kufambiswa zvakanaka. Izvozvizvi pane vamwe vari kuti hanzi ko mapfupa iwayo akunetsa chiini. Chii chakuafekita mapfupa iwayo nini? Sei mukuzonyanya kuisa puresha yemapfupa iwayo? Takati aiwa isati tamboona zvakaitika kubva pasi chigare kana patakaudzwa nevakuru vedu vakatisiyawo isu vaitipa nhoroondo. Takanzi bvupa remunhu haritenderwi kurohwa nezuva, kurohwa nemhepo, kurohwa nemvura. Alright, so tichitarisa baba pane mamwe ari kune dzimwe nzvimbo dzamataura kutaura kuno atori pachena. Hongu ari pachena. Saka chikumbiro chipi chamungade kuita kungava kumachief nemasabhuku emunzvimbo imwe kuti kana iko kumusoro kune vehurumende chaivo kuti mapfupa aya ange achikwanisa kunge achivikwa zvakanaka? Ndinotenda nemubvunzo wenyu. Inini sekuona kwangu nyaya idzi dzinoita sekuti dzinoda kunozvara mataka noruvengo mukugara kwevanhu handitika. Saka ndofunga kuavoida izvozvo ndaifungidza kuti kana vatungamiri hurumende handitika vakatipa zvikwanisiro zvakaita sekuti tikawana masimende edu handika, tikawana zvidhina zvedu kana vangave matombo, isusu sevagari venzvimbo zvekuti zvakazofukurwa nangana kana kuti zvakazofukurwa nangana handiti hatichazichaji. Vanzwisisa nyaya yacho tawana hedu zvikwanisiro hedu tocherera mafuko edu mapfupa aya panyowani handika zvogadzirika zvove zvazvinofanirwa kuve zviri. Torega kunozonogugudzirana kuti naimi ndimi makazosiya mapfupa pachena zvakuzvara ruvengo nemataka futi mukati mekurarama kwichi kwepwere dzedu. Nyamba isusu hatidi totofarawo kuti mumwe akamuka achiti ndiri mupenyu totoziva kuti takawanda handiti. Ndokuti pachedu hatidi kutsvakirana mataka kana kutsvakirana mhosva nekuti vazhinji apa vamwe vacho havazodzidairi nyaya dzinooneka kuti ndakuremedzwa mutoro. Asi haisiri nyaya yacho iripo yekuripisana nekuripana. Nyaya iripo ndeyekuti zvinhu zvive panzvimbo ine kodzero handizvo. Chokwadi. Tichitarisa hapana here vehukama vanozikanwa. Tinoziva kazhinji vanhu vanogona kuziva kuti churu ichi chaivigwa mhuri yekwakati. Hapana here vehukama varipo vekuti vanogona kubatsira panyaya yemapfupa. Pari zvino nemamiro azvakaita nzvimbo idzi nzvimbo dzakagarwa kare nevatana vedu kare. Saka iko zvino kumazvarwa kutsva ese aya azogara munomaya kusanganisira nevamwe vekuuya ava hakuna anotomboziva kuti vakavigwa apo ndanani. Pamwe daro izvozvizvi isusu nekusazivawo tine meso kamapupika
pamwe nditateguru vedu ivavo vanenge vari kuva nemapfupa iwaya ari kunzaro. Saka muri kuona zviri kutibata kuti aiwa mapfupa kunyange angave ani ngaangogadzirwa zvinoenderana neruremekedzo rwemapfupa, nekuti hakuna anotomboziva kuti taitofungidzira kuti idzo mondoro dzemumatondo idzi dziri kutaurwa kaidzi pamwe ndo pamwe nemwe ichadomatomowo kana kurotomoka kuti ndeye akati asi tiri kungoona makore ari kutofamba dunhu rakangodaro rakasviba. Saka taakutozvimira isu vana vanyamunhu vaera mhofu kuti aiwa dunhu ramabodi haringagari rakadaro isiri vapenyu. Nhau yemapfupa inhau iri kutenderera mudunhu ratigere, inhau iri kutaurika uye ndichitaurawo ndakamirira vechidiki. Nhau iyi yakatangira pakutotanga kunzwa kunzi pane zvigiredha zviri kugiredha zviri kuita inonzi land degradation. Inova nhau yatakambomisa kuti zvigiredha zviri kuita land degradation, asi takatadza kuzviita zvichinzi chigiredha chimwe chakazofukunura musoro wemunhu, asi takashayiwa umbowo hwakakwana kuti musoro wacho wakafukunurwa wakaendeswepi, asi nhau yakangotenderera zvakare. Tochidzoka panzvimbo pano patiri nhasi uno pasini patiri panapa, vakomana vanoforoma zvidhina ndo vakanosangana nemusoro wemunhu escow, ichitoratidza kuti takatosvika ino nyoro, ichitoratidza kuti ine mazvuma, munhu airatidza kuti anga akashonga zvuma, asi kuti changa chakabatisa zvuma zviya mukati ndo chakadambuka, asi patone mabhids akanga aripo, ndava mabhids aori mabhids eplastic. So zvinhu zvakatibata uye takanzwa kutya nemazera edu, takava nekutya kwakanyanyisisa zvikuru kuti mudunhu medu sei muchiitika zvinhu zvakadai. Takagona kubata mabandiko mazhinji kwazvo anogona kutibatsira sedunhu, asi hatina watakabata. Ndava nhau iri panapa tikutaura nhau yekuti kubva muna December mamwe mapfupa euko is about November, but tiri kungorarama tiri mukati mune mapfupa tisina kana mamwe matanho ehurumende, tisina mamwe matanho akatikomberedzawo madzimambo edu, tisinawo masabhuku atiri kuonawo pachiitika action. Ndava nhau iri kuitika chiri kutyisa nekubatikisa vanhu vazhinji ndechekuti pakatanga kutaurwa nhau dzekubviswa kwemapfupa, pane nhau dzizhinji dzichafukunurwa dzinosanganisira nhau dzekuwakwa kweanonzi illegal structure. Ndava munomu we are rolling over land barons, saka land iri kutengeswa. Saka panhau yekutengeswa kweland vari kutotya kuti zvikaexposwa kuti muri kutengeswa land muya mutori nevanhu, inzvimbo dzitori nevamwe vanhu vakatowigwa, zvinotopawo kufamba kwenyika zvakanaka kuti mabhonzo yayo nevanhu ivavo vakawigwa zvakanaka vakarespektwa, nyika yedu inogona kuenderera mberi. Asi kuti vanhu vaakutya kuti vazviexpose, uye zvakare vanhu vari kutya kuzviexposa. Ndava iye mambo Chief SEKE anotaurawo kuti anenge awana mabhonzo aya anofanira kutoripa, even vakomana vezvidhina vanofanira kuripa. But nhau ingauye here hama dzangu ichiti aona atowane mhosva, but aona akanoripotawo andi anofanira kuchitisunungurwa, asi munomo hamuchina kusununguka kwakakwana. Ndava pane vanhu vari kuchengetedza matreasures avo pamusoro pekuchema, pamusoro pekutsutsumwa kwevamwe vanhu. Saka ndo mashoko andingagone kutaura kumhuri yeZimbabwe ichida kukumbirawo kubatsirwa mukati menzvimbo yatigere. Ndava hazvina kujairika, hazvina kutisunungukira kurarama dzimwe nzvimbo tichida kudarikawo tibvawo mashopu usiku, vanoenda kumabhava, vanoenda kumachechi vachifamba usiku munzvimbo dzine exposing yemapfupa evanhu. Nzvimbo dzedu dzave kurema, nzvimbo dzedu dzafumuka, chivanhu chedu chafumurwa Mayambara nokuda kwezvinhu zvakaita seizvozvo. Ndinoda kukubvunza chimwe chinhu chekuti tawataura nemaescaveta. Maescaveta anenge achitsvagei, anenge achiita basa rei nguva yaanenge ari kuchera? Ndaona mazikomba akakura kwazvo maescaveta, anenge achimboita maescaveta aya vanenge vachiti vari kudzidzisa vana kudzidzisa vana maescaveta, asi mushure mekudzidzisa vana maescaveta tinoona zvakare matipa achitakura ivhu achienda kunotengesa ivhu riya kunzvimbo dzakasiyana siyana. Saka tiri kuona gomba iri chero kuri kunzi kudzidziswa dai vachichera vachifushira, asi gomba riri kuratidza kuti riri kukura. Ndava vari kuuya vachitochera votora futi ivhu riya voenda naro zvakare. Yes, saka is one of the company yatinoziva yasikagoni kumeshena padandemutande. Ndava kwatinozomira nawo hatikwanisi, asi zvinhu zviri kuitika. Even maescaveta awo mamwe akatofira ipapo aripo kuratidza umbowo hwekucherwa kwenyika. Zvinorwadza. Tanzwa zvakare kuti pane mapfupa mamwe akatowanikwa akati wandei tisingatariri sezvo denda riri pano. Mungataurira mhuri yeZimbabwe kuti ndedzipi dzimwe nzvimbo zvakare dzakawanikwa, uye mapfupa yanga akamira sei pane paakawanikwa? Mapfupa mazhinji ari kuwanikwa mushure mekunge vanhu vanoita zvebrick molding, vanochera zvidhina, ndo vari kusangana nemapfupa ari kune imwe nzvimbo kunoko zvakare. Zvinorwadza. So matanho akatorwawo takatarisa sabhuku angave api mushure mekunge vanzwa nyaya iyi? Vana sabhuku pakuvazivisa kwatinenge tichimaita vana charigwati tichivazivisawo nhau dzakafanana neidzodzi, ivo vari kutopawo
kuda kufukidzira vari kungoramba vachipa mhosva kuhurumende, asi isusu hatisati tambovaona vachienda kumabazi ehurumende vachinoaprochawo malocal police, vachinoaprochawo vaine kuchema nekutsutsumwa ndava vanhu ivavo. Those are people, some of them they are criminals around this area. Saka havatodiba kunzwawo kana even mazita avo achitaurwa padandemutande panapa, ndava vandoziva kuti ivo mukati menyika masabhuku angosara masabhuku but part of the land barons. Ndava vane vanhu vari kuita zvekutengesa mastands, saka ndo nyaya dzavari kufukidzira. Asi isusu hatisi kuuya tichitaiwa nokutengeserei mastands. Ndava tinoziva kuti kune madepartment akasiyana siyana epako, they are doing their well, their duties. But mabasa akafanana nekuona mapfupa evanhu anonida ivo kuti vange vachimirawo pamaright position avo, no matter how they are dirty their hands are. Vanofanira kunge vachimira pamaposition avo vachikwanisa kubatsira community pavanofanira kubatsira. Ndava kana baba vakaba havazotadzoka kudzimura imba yako kutsva nemoto nekuti baba vaita cheupombwe kana vadii. Mhosva dzavo dzinozikanwa kumatare, dzinozikanwa. Asi isusu tiri kuti panofanira kunge vachitifukidzirawo semadzibaba edu enzvimbo ino, vari vavo malocal head vanofanira kunge vachimirawo nesu. Zvinorwadza chokwadi. So mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera, kunyanya tichitarisa vangava vechivanhu kana vacho vangava vemutemo, responsible authorities angava inini mashoko anengasire mashoko angu ekutanga ndinongosira kune vagari vemunharaunda kuti respectai pese nzvimbo dzatakagara, pamakatengeserwa, pangave pamuri kufambira, we should respect because nzvimbo yaina kunge yakaongororwa nehurumende kuti pange pachinzi vanhu vagare. Chechipiri ndinochiisawo zvakare kumaheadman kuti kana muchinge manzwawo dambudziko revanhu munge muchitorawo matanho mugone kufambisa nyaya musvitse kumberi, isave nyaya yekuti nyaya inongotaurwa yonyararwa. Chechitatu chekupedzisira ndaakuendawo kunokumbirawo kune mubati vechigaro kumusoro, kulocal board, whatever, any head of the department kuti vagone kutigadzirirawo zvakanaka. Ndava tinogona kuurerwa future yedu, tinogona kuurerwa chiraramo chedu. Ndava pane nhau dzevanhu vanowira mumadhemu, kune nhau dzevanhu vanorohwa nechadzimira, kune nhau dzakasiyana siyana dzinoitika munomu dzatisingagoni kuramba tichitaura nezvadzo, but tiri kushungurudzika nokuda kwemabhonzo aya. Tiri kushungurudzika ndava zvinhu zvedu haisi kufamba zvakanaka, mvura chaiyo chaiyo haisi kunaya, mukatarisa kuti climatical changes zvinoitika, but tikada kucheka nhoroondo mabhonzo ainzi aifukidzirwa, mabhonzo aivharidzirwa. Ndava munhu akasiyana nemhuka, living thing, chinhu chinonzi munhu, chinhu chakakosha. Let us to evaluate chinhu chinonzi munhu. Mashoko aya ndiri kuda kumaturira kune mubati wechigaro for the housing parliament. Handizive kuti vose vane ma-responsibilities nekuigwa kwevanhu, ma-state burials, ma-pop burials. Handizive kuti vangagone kutibatsirawo sei senzvimbo kuti tigone kugara nzvimbo yakachena, tigone kuitawo vanhu vakachena, tigara munzvimbo yakachena. Ndava kune mweya nemweya inofamba pamunhu. Ndava kana munhu achinge afa, we understand a lot about a person is made up of 3 things. Saka zvinhu zvinofanira kukosheswa pamunhu. Titorewo munhu semunhu, tisave nekutora munhu ari kufamba chete, but we need to respect those bones because we are humans. Ndiwo mashoko andingagone kutura. Tinotenda ameno. Pane mashoko zvakare ekuti tisingatauri hedu munzvimbo yatiri kune vari kuita mabasa ekuchera makuva evashakabhu vachishandisa mabhonzo acho for marital purposes. Makambozvinzwa here nyaya idzi? Hongu nhau iyoyo takainzwa ende nhau iyoyo iri kuitika. Ndava even pamabhonzo ari apa nhasi uno tikada kuti titotanga kuverengerana mabhonzo apa titorani stoko, tinogona kutoona mabhonzo aya akatosvota zvakare. Ndava chinotivhundutsa ndechekuti kune vatinonotichiturira mashoko havaitori matanho, but mabhonzo nhamba yemabhonzo techingoona ichidzikira, saka hatizozivawo kuti zviri kufambawo sei. Zvinorwadza. So kufunga kwenyu mabhonzo ari kudzikira nhamba ari kuenda kupindana navarwara? Ndo patinenge takuona kuti marituals anenge ari kutora nzvimbo, but chinenge chakutityisa ndechekuti kana matanho edu anofanira kunge tibatsira asingatirimuki, hatichazive, hatigoni kutinongedzera munhu, but hatizozive kuti ivo vacho vanotichengetedza kana nevanotimiririra kana vasasakwanise kutimiririra, hatizozive kuti mabhonzo ari kuenda kupi. Iyo anza I think mucomment section, I think mhuri yeZimbabwe vakateerera vanogona kuzivawo mhinduro yokuti mabhonzo nemarituals anenge akuitwa nani. Zvinorwadza. Ameno pane zvimwe zvamuda kuzadzikewedzero zvakare pane nhaurirano yataita? Ayo ndichina hangu mashoko mazhinji, asi ndakumbirawo kusvika even kune mutungamiriri wenyika chero achinzwawo mashoko andiri kutaura anonhasi agone kutibatsira. Ndinoziva kuti munhu anorespekta culture, munhu anorespekta manorms edu, mavalue. Inzvimbo dzakawandisisa dzandinoziva dzakacherwa mabhonzo evanhu vachiita zvavanenge vachiita. Ndoimba kuti hurumende yedu ingatibatsirewo ikaramba ichiita urongwa ihwohwo kunzvimbo dzakaita sedzino, uye kana kusacherwawo mamwe kutsvaga mamwe, but kumbotorawo aripo umbonoiswawo panzvimbo dzakakosha. We are talking about 4-5 months mabhonzo emunhu ari apa. Tiri kutaura 4-5 months mutumbi wemunhu usina kuigwa. Zvinhu zvinotidzosera kumashure senyika. Ndoimba kuti nyika inovakwa nesuwe nevayo, saka ipapo panofanira kuti tibatsirawo.
So parizvino tinoda kuti muiwo mucomment section mutaurewo pfungwa dzenyu kuti mapfupa aya twasiye here akadaro achingorohwa nezuva zvese zvichingoitika. Aiwa, fungiro ndenyu. Uya mucomment section mupowo maopinions enyu kuti todii, but please don't forget to like, share and subscribe to Hot Zim Trends so that whenever we post latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.